Madoka chere mabuja tabenuka tauya nadzoka munhau dzanyasi zuva rechimakumi mairi nonomwe mumwedzi uno wazvita. Tinoemba kuti makatamba kirinamasi zvinu mukagopawo waribe zvokudya kuti wadyewo nemi zvakanaka. Tiri ngezviri munhau dzanyasi Jerasi Mawarire hama yaMugabe iya agoburika ari kureketa ipapa zvinhu zvokuti atsvake kuti wanhu wakone kugomuti anoti zvinhu taari kureketa. Iye Jerasi Mawarire agoti kwai Munangarwa anofanira kubisiwa pachigaro nenzira ipi chero nzira iripo, kusanganisira kuita kupu pokare yomasoja kana kutoita kumubisa anodaro paramende kana kundoita kuti wanhu wamukire. Zvese zvinofanira kundoitiwa kuti abisiwe pachigaro. Aidi rekai tirambe takazviringa. Kana muchida kuona kuti ngwawo munhu uyuyu muchaona kuti aribe chaanoitiwa anondosiyiwa akadaro. Asi iwewe tomboti zviedza uone kureketa masoko akadari uone kuti unopararama chere ipapo. Mabuja rekai tirambe takazviringa izvi kuti zvinenge zvichienda nokupima. Chariton Hwende nyasi anga ari kuhwendeka achiita basa rokudzivirira musangano weZANU-PF mukureketa kwakuchitika padandemutande. Wochidiki wari kurwadziwa nonyika wareketayo kutoti aiwa kugara nguva yaSmith kwakuri nani kudarika zvatiri kuitiwa noZANU-PF. Ipapo Hwende akaburika akati aiwa aba kurekai kureketa kudando idi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti ipapa zvichasvika kupi. Kuti arekete kuti wakomana nyika yedu toda kuti itei zvakadari kana kuti hurumende yakatadza kuita zvakadandi. Aiwa baatoburika ari kureketa kuti isusu vamwe kwaita goto nowakuru bato kurekai kuenda kopuwa ivhu, isu taitoda kuti tipuwe ivhu, saka kureketa kuno takutoita zvese zvatinokuona kuti tikone kuboya ivhu nokudididi. Kuti arekete kuti wakomana weZANU-PF wari kutadza kuti wabhadhare mari kuwachena wachinzi mapurazi makanga mawaka, iwo waribe kubhadhara mari yokuti mapurazi acho ange wainawo. Pakanyangariwa apo. Rekai tirambe takaona kuti zvinosvika kupi. Tinenge tichindozokunyepai. Wamunangarwa kureketa kuno wagonzi kwai wagopa maMP matani anosvika 4 omupunga. Mabuja kwai wese wari 360 360 maMP nomaseneta wese wapuwa kunzi kwai wagowane. Kureketa kuti mbodzi ari kupuwa makirogiramu 10 noribodzi. Kutadza kusvitsa bhakiti manduwe kupa MP kwai kwaende kopa wanhu muyembe bakani iwoyo. Wari kuita sei wamunangarwa idi zvinoitiwa nonyika yedu. Unobva waita kuzvisaya wakomana. Kuti zvabvepi kuti zvauya sei zviribo unobvunza asi zvinoita kuhwadza nokusemesa pokare. Wamunangarwa mukuburika kwaburika wachireketa kuno chokuita anokirinamasi wagoreketa kuti waindosenzesa nguva yekirinamasi kuti ndifunge kuti mbani ari kufanira kuti aburike mudare angoro makurukota kana kuti mbani arifanira kuti apinde kana kuti mbani akakona kana kuti mbani akaposhera basa. Rekai tigoona ipapo kuti zviri kureketei. Peno wanhu wakuda kubisa heno ticharamba tichingoringa mabuja kuti zvinenge zvichikaidziwa sei izvozvo. Tinenge tichizokunyepai. Kambani inoringa nozvohwiziwo Zambezi River Authority yagoreketa kutoti kurekai kushaa kuti kwai dhamu rokaribha ringangodhirikira nokutoti ipapa kwai kwakaita ndekendeka kwakanyanya iko kukaribha ikweyo, asi zviribe kuvhiringidza dhamu redu kwai rakasimba kugwinya chaiko. Wakomana rikapaduka dhamu riya kunoti nyika yedu inobva yaita kusaya magetsi, nyika yedu inobva yaita wanhu vari dzasi kohwiziko kunoenda hwiziko. Mabuja kunoita kupfiwa manduwe nokutoti zvese ng'ombe makarwe zvese zvine zvandoperi pese. Kuno ipapa rekai tirambe tichindonamatira yawe kuti arambe akachengetedza nyika yedu igare yakaita tusvinu kuti wanhu wareke kugodhirikiwa nodhamu riyapo kare. Kuno vamwe watsano wanyadzisa fani kwai wakabhinya kamwana kano makore 20 kano makore 2 kani kokumutasa kuku. Ipapa watorimo mujere
Tatomirira kuti timboti wari kupuwa mutongo wakakura sei. Ivo vanhu vakadariwa vanoda kuchekiwa, kundocheka kwakuziva kuti mapedza nazvo pachiribe chimwe chamuchafunga nozvacheno kutoti munhu akadari iyeyu aiwa baba mabuja zvimwe tingaseke izvi kaizvi zvakaita kunyangariwa chaiko, kunyanyisa chaiko. Rekai tigoona kuti wachaita mutongo wakadini. Kana wakatadza kuita mutongo musvinu idiwo uyu anopfira mumaoko evanhu. Rekai tigoramba takaringa hedu. Kambani yokaya simende kwai yagoti komana isu takutoenda kokaya kuti tiende kogara hedu nokutoti zvaita kunyangariwa. Tatadza kutekaedza basa isuzo bhizimusi zviri kuramba. Tibatsirei kuti kwai tikone kutekaedza bhizimusi redu zvisvinu inonzi pachirungu business rescue. Mabuja pakaita kunyangariwa unobva waita kuona kuti aiwa mhosva wanhu ivavo wakuru wakatenga kambani iyi kubva kuLafarge ivavo ndo wakaita tusvinu tokuti waite zvavari kuita izvozvo. Nokutoti ipapa unotoona kutoti kudiwa kuri kuita samende munyika kwakaita kuita kuwanda. Vanhu vari kutsvaka samende pese pese. Hurumende iri kuwaka zvizvi zviri kuitika, vanhu vari kuwakawo. Samende iri kudiwa chaizvo, asi iwo ndo pavari kutadza kuti wakomana toita sei. Unobva waona kuti panokona paine dhiri rekuwacha mari ranga rakaitiwa pawakatenga kambani iyi kubva kuLafarge. Asi rekai tirambe hedu takaringa kuti wachaikona chere kuibuditsa mawaisa imomo. Wanoita zvokuerengewa kwezvinhu nevanhu woZimstead vari kureketayo kutoti kwai mwedzi uno watiri uno mozigi makwiriro zvinhu akakwira nezvikamu zvitatu nokunomwe 3.7% kubva muzana. Kwai mwedzi watabva kavanga wari pagumi noribodzi. Kana ari mayusa pagore nepagore kwai ipapa zvikamu zviri nokushanu 2.5% pachirungu. Mabuja iye zigi matira aigokwira nopapiko basa wehurumende wari wekubhadhawa mari. Imi rekai tirambe takazviringa. Ipapa peno wakutozvirova manjaka wachizvirova matundundu kuti kwai tikiita tusvinu. Idina yawe rekai tirambe hedu takaringa. Kwaiwo zifa wanoti murairidzi wechikwata chevarume nechevadzimai pokare nomumwe anoringa nezvokufundzisa bhora kwakanaka technical director pokare naiye agere hunde pakambani yozifa zifa CEO. Kwai wese wagopuwa dzimotika dzakatengiwa nemari yakabva kuFIFA. Kuti makorokoto zvavo wabi yedu wakutoita kutekaira nyore nyore. Ipapa nyaya iri kunakidza. Kiriketi nyasi yaita tusvinu. Waita mumhanye inoita 587 586 pachirungu. Tiri kuramba chitenda kai zvindo tusvinu. Kwai ipapa wati waita pamhanyo yakapfuura iyoyi ndo mhanyo iri pamusoro soro yomutambo yemazuva 5 yawaita munyika kubvira nyika ichitanda. Tiri kuramba tichizvitenda izvi makorokoto. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa kwai mambo mazuru yemisi zuru kwai agodzinga mukuru wemakurukota ache traditional prime minister pachirungu. Paribe zviri kurizikana kuti sei mudzinga kweri kuno. Rekai tigoramba hedu takaringa. Apa kumaputo kwai kubva kureketa kwaita iye Monjande aiwa kwaita kunyarara mbichana. Vanhu vari kutetekera zvaakareketa. Vamwe nyasongo vari kutochenesa nzvimbo dzavageredzo kuti zviite zviri nani. Ndokuita tusvinu. Rekai tigoona kuti zvinoitika chere izvozvo kuti zvinoperera papi. Nekutoti iye Monjande ari kutoreketa kutoti zuva rechigumi noshanu mwedzi uyu masondo mairi basi kaasara. Kwai ndikutozvigadza kuzviita ndini mukuru wenyika. Wakomana. Rekai tirambe hedu tichiringa kuti zvichaperera papi. Apa kambani yoCapitec kuSouth Africa kwai yagonzi ichabhadhara choupenzi chomamirioni 50 nokuti yakatadza kuita tusvinu tokuti ibatsiridze nyika kuti vanhu vari kugotekaedza mari zvisirizvo. Pakanyangariwa hapo. Rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoperera. AU Commission ndo vamwe vari kutanda kureketa izvezvi pokare
dzimwe nyika dzakaita sana America vari kureketawo kuti wakomana zviri kuitika muMozambique zvizvi dai nyika yaita kudipfama wanhu watetekera zviri kureketika kuti wanhu wakone kuita utongi hwegutsa ruzhinji. Rekai tione kuti zvinoperera papi. EU Commission vari kundoti ngakuite kudipfama kuite zvinhu zviite zvisvinu wanhu waite tusvinu asi vari kubecha vari kureketa nonyaya yekubirihwa kwesarudzo padzinenge dzichibirihwapo pari becha vanenge vari kureketa. Rekai tirambe tichiri ngasi pakutoda yawe kuti apindira apa nekuti pakanyangariwa chaiko. Tiri kutenda DRC wagoti vari kuendesa kambani yeApple kumatare dzimhosva kuti ibhadhare makutukutu chaiwowo mari masvinu. Ipapa yabva yatoti isusu taakumbomira kutenga zvese zvinobva kuDRC nokutoti pakanyangariwa apo. Tikati ewo kamu zvisvinu nekuti nyika yeDRC iyo iri pechairi kuboya kapa zvino zvamuri kutengazvo. Saka rekai henyu kutenga tirambe tichiona asi DRC ngaiende bhora mberi chaipo pakuwaendesa kumatare odzimhosva wabhadhawe makutukutu omari. South Korea ipapa ma-MP ekweyo ari kutamba wakomana ari kuita kudya mashonja mambishi ari bekufetiwa chaiwo manduwe pakaita kunyangariwa kureketa kuno kwaiwa gototi anonzi Hon Duck-soo anga ari ndiye akafanobata kuita mutungamiri wenyika abisiwapo kare. Aiwa nitaba zvokutamba dai wari wekwedu ati kutoziva kutoti aiwa zvatopera akandonzi apinda iye anenge atopinda asi tiri kuramba tichitenda rekai tigoramba tichiona kwazvinoperera. Takadarozvo mabuja rekai timboenda tinoboyana pokare munguva inotera. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.